I want to write this. Yeah, as always, this is Recovery Monday morning where we get to inspire each other, motivate each other, not to lose hope, not to lose focus. Take us through that. Thank you so much. Blessed morning, Zimbabwe, Makadi Kwesekwa Muri. Today, to focus on the issue, don't lose hope, don't lose focus, but mainly in the scripture, the book of Hebrews 11 from verse 23 and 24. You know that I'm sorry about Moses. Bible not when Moses grew up by faith, he refused to be Pharaoh's daughter. Chirikurambwa na Moses panapa arikuramba rugare runogona kuhinda calling yake. Moses wakadanwa to deliver people out of Egypt. But aberekwa muEgypt, Pharaoh aka adopta Moses akampa a good life, akararama life of palace. But that life was not good for him, but it was good. It was not good for him in the sense yekuti ane calling kuti abvise vanhu kubva maoko aFaro. But Pharaoh ndiye akatora Moses akamadopta akataka kumupa good life. Saka kuda kuti chimwe chinhu chinogona kuhinda focus yemunhu zvinhu zviri right. Pasi pese panoti zvakaipa zvinokuhinda focus yako. There are some good things that are not good for you nekuti zviri kuda kuhinda your focus kukubvisa pachinhu chakakunakira chaunofanira kufocusa. If you look at Samson anga ane calling yekureva vaFilistia, but Samson was in love na Delilah, a Philistine. Kureva kuti akaona chinhu chakanaka muzvinhu zvakaipa. At the end, Delilah akaronga nevanhu vakamubvisa maziso. Kureva kuti there are times ekuti zvinhu zviri bho hazvisi bho pane imwe nguva kana uchiunderstand your destiny uchiisa value pazvinhu zvakakosha muupenyu. I've got my uncle, sekuru wangu wadriver magonyeti vaenda kuSouth vaenda kuMozambique. Sekuru wangu waifanira kuwana opportunities ekuti vaiteka business nekudii but vaingoti vakadzoka nyaya 1 yavaikuudza kuti mfana bhebhi riri pamuzanzi. Sekuru vaiona vakadzi zvisingaite vakaenda kuMozambique zanzi futukezi riri pateta. Sekuru vakasvika pakuchembera havana chavakaita mikana yekurusa bhodha nemarori nekudii havana kutomboishandisa. Nyaya yekuti focus yavo yakabiwa nekunakidzwa nekuona zvinhu zvakanaka. So there are things that are good, but they are not good concerning your destiny. Unofanira kubva mazviri. Saka kurumurwa kubva muzvinhu izvozvo zvinotora wisdom. Saka Bible rati Moses by faith comes by hearing. Kurati wainzwa Mwari kuti nyangwe ndiri kupiwa good food mupalace, but this good food inoda kutouraya. Moses haana kuurayiwa physically, aida kuurayiwa mentally. Because ukaurayiwa mentally wafana nemunhu akatofa futi physically. Vanoti kusaziva kufa. Saka Moses akatoziva kuti good life yandiri kupiwa panapa pane zvavari kundibatirira panapa. So there are times ekuti unobatirirwa pane nzira dzakanaka dzekuti ndoda munhu anokutipa sokuti uri kubatirirwa. I always tell people kuti strategy inoitwa nevanhu kana vachida kurwisa mumwe munhu dzimwe nguva vanomuitira zvinhu zvakanaka. Zvakuti at the end unogona kusaziva kuti akandikanganisira ndeopi, because anokukanganisira achikuda anonetsa kuziva ndiye ari kukanganisira. Saka kazhinji muroyi wako panhamo anochema stiriki. Zvoda unofunza kuti munhu aida munhu, but istrategy yongoti yekuda kungovhara nekuti vabvise vanhu focus. So paEgypt vanhu vakatobatsirwa nekuda kuti panga paine mukomana akagona kuona kuti zvinhu zvakanaka izvi, but hazvina kundinakira for now. He refused. Wakaramba rugare, wakaramba zvinhu zviri right. Mwanasikana anogona kutadza kupinda mwanano yakanaka yeupenyu hwake nekuda kwekuti akadiwa nemunhu asiriye, but munhu asingakude dzimwe nguva anokuda. I will repeat this. Ngwarira munhu asingakude but achikuda. Nokuti munhu asingakude arikuda kukushandisa anotokuda, anotokuitira zvauri kuda, but deep down anoziva kuti munhu handimude, ndiri kutamba naye, but iye ari kukutambisa anoita sekunge ari serious. Zvokuti zvinotoda wisdom dzekuziva kuti panapa ndiri kudiwa but handidiwe. Why? Because zveupenyu chaizvo zvakanaka aaronge zvisina basa ndozvaanenge achingoita newe handitinogocha tinodini. I always tell people ukaona munhu anokugochesa ane plan yekukugocha, but there are times yekuti unofanira kungounderstand so tiri kugocha hedu but panapa mudhara ane plan neno. So there are times yekuti kune zvakanaka zvisiri right, and on the other side there are also bad things zvinorwisa munhu focus. Like vanhu vakasvika pakuti vaburitswa naMozisi muEgypt vakuti aiwa kuEgypt kwakanaka, kwakune garlic, kwakune chii. Kuroona kuti nhamo ikakupinda unopedzisira waiwewo nhamo yacho ene wakuisapota. There are times yekuti vanhu vanofanira kuita rub off zvese zviri kunetsa nekudii vaite move on.
vanongopedzisira vangozvigamuchira kuti ndoupenyu, tinoenda kupi, hapana zvatingaite, I was relate with this. Munzwa munhu achiti sitima branda takabva kumalawi kure, but ukatarisa unoona kune machaina ari kuvaka zvinhu, ari kuita zvinhu kure ndekupi Lilongwe neHong Kong. Saka unozoona kuti nyaya haisi yedistance, nyaya ndeyekuti munhu angokutadza kuziva kuti nyaya haisi padistance, iva neunderstanding, usalose focus. Kune zvinhu zvakanaka, ini handina mazino 4 izvezvi, ndakabviswa mazino nadentist, akaora. Chii chakaoresa mazino? Ndakanakirwa sinaite ndiri mufana, ndaidya maswiti, machocolates, ndichipa shuga nekudii, ndainakirwa, but kunakirwa ikoko kwanipa maresults ekuti handichanakirwa. Because handinofanira kunge ndichitsenga mai handichatsenga. But pane time yekutoti pane zvinhu zvakanaka zvaunenge uchirambidzwa nekuda kwekuti hazvina kunaka in the long run yefocus yelife. So life inongoda munhu ari dedicated, anongoziva kuti I'll value, ndichaisa value padestiny yangu. Chinonakidza nhasi hachindinakidze mangwana. Saka pane nguva yekuti unofanirwa kungosiya nyange zvichinakidza, and there are times yekuti you got friends vanokuudza kuti adai waita izvi, ona vamwe tiri kusipakwa, tiri kunakirwa, tiri kuita zvakati, wotoona kuti ashuwa timu rangu riri kusipakwa komana ndoitenge ndiri kubatirirwa, but in the long run ndakazviona kuti mumarriage timu ndee tingotipana so madhamu afanira kukujairira, uri kuitwa soyo, uri kuitwa soyo, kugariswa padheni, wakazodiwa, wakazodi vasina kugara padheni, vamwe vachi takavaviga. Unozoona there are times yekuti ndiri kugariswa padheni, but ndiri kugariswa mumakore ekurarama akanaka. So there are times yekuti hazvinakidze, but in the long run zvinokupa long life. So pane pamwe pekuti unogona kupinda musystem yetimu rako, ngatidai. At the end wotozoona kuti hatina zvatakaita, but musociety unonge uchitobhigwa zvoda dhara chibaba hatichaidze munhu, tinacho kuno tiri kutosipakwa. At the end wotozoona kuti mulife handina zvandakaita, but ndine zvandakaita ndikafadza timu rangu. So focus yelife inongoda dedication, munhu anozonzwisisa nekuziva kuti nyange zvikaitika kana zvikanakidza, but hazvifanirwi kunge zvichitodisturba focus yandinayo concerning my future. Kuisa focus chinhu chinotoda munhu ari dedicated. Vanhu vakarumwa nenyoka murenje under the leadership of Moses vachienda kuCanaan. Mwari ndokubva vaudza Moses kuti chigadzira imwe nyoka yebrass uise padanda, anenge atarisa nyoka iyo anorarama. That information was very dangerous. Why? Because uri kunzi ignore dzinoruma, tarisa iri artificial iri padanda. Of course mind yemunhu inoda kungwarira dzinofamba dzinoruma idzi. But Moses ari kuti mukasatarisa idzodzi, mukatarisa isingarume munorarama. Zvinoda kuti vanhu vakawanda vakararama ipapo, vanhu vakatarisa isingarume vachiignore dzinoruma. So kuva nefocus idedication, kuva nediscipline, kuisa value pachinhu cheupenyu chinokosha. So most of the times zvakanaka ndo zviri more dangerous. Beware of good things zvinouya pa-wrong time. Ngwarira zvinhu zvakanaka zvinouya pa-wrong time. Nokuti strategy ye-enemy most of the time, indaifunza kuti vanhu vazhinji vakadivhosa nyaya yekuti upenyu hunenge hwakaoma, zvinhu zvichinetsa, but ukatozoona kuti vamwe vacho murume akatopromotwa kubasa, kana kuti mari ikangobatika mumba umu, havasina time nemumwe. Zvinhu zvakanaka zvinogona kudisturba plan yechinhu chinofanira kunge chakanaka muwanano mulife. So disturbance iri kuuya, iri kungouya nekuda kwezvinhu izvozvo. Saka vision yemunhu, vision is the mind yauinayo concerning something. Enemy yevision is sight. Sight muono wepanyama, naturally nemaziso. Vision muono wemind, knowledge. For example, munhu akaita zvemakombi, wapinda mutauni unoona kanzi iri kureka makombi, iri kubhanisana nevanhu. Sight inomudza kuti uri kuzviona, hazvina mari izvo, unoswera uchirekwa, unoswera uchitotengesa. But ane vision anotsvaga kuti sei vari kurekwa, sei vari kuita sei. Ona there are times yekuti these boys ndo vatori wrong, havasi kupaka panopakwa, havasi kurejista zvinhu zvinodiwa. So kana une knowledge, une that mind, une vision, vision iri powerful than sight. That's why Paul Mataviri was blind, but bend mark akaemploya vanhu vane sight. Because kana une sight chete usina vision, unotambiswa nebofu. Why? Nokuti life ndo zvairi, you must have vision. Saka enemy vision is sight. So zvatinoona zvinogona kuhinda focus. Zvatinoswera takatarisa nenews dzatinonzwa. Bible rangu rinoti, whose report do you believe? So my challenges ariko, zvinorwadza zviriko, but even in mind yekuti chii chandofanirwa kuita. Why? Because there are my bad times are good for somebody. Hakuna bad time iri bad for everybody. Kune ma bad times anogona kuva a blessing. Kune mukadzi muBhayibheri anonzi Leah, akaroorwa usiku. Reason yekuti aroorerwe usiku ndeyekuti anga akatishatei. So Jacob paaida kuroora kumba kwaLabhani, akachinjirwa mukadzi akanaka waaida Rachel, ndokubva apiwa Leah.
akatozozviona kuseni kuti wandapiwa asiri but haana kuzodivorce kureva kuti there are times ekuti kuipa kwako kune usiku hwako pane nguva yekuti pane kaadvantage kaunofanira kungoshanda nako. Time and chance are given to all. So nyaya iripo ndeyekuti munhu ngaave nemind. There are times ekuti munhu anoudza focus otanga kuti hauna zvandiri zvacho ndingachivhe chimupedia. Comedian Varazip anoita mhanza yekugadzira iri artificial. Zvitomita kuti munhu atova very effective pakuita kwake nechichi vanhu chitomuziva nekubudirira nemhanza yekugadzira kune vanhu vanadzo naturally. Mhanza idzodzo hapana kana sent. Unenge wakangochema kuti zvimanza rangu rega ndiritsvagire heti zvimanza rangu rega ndiriitire zva mumwe andoriburitsa pachena otogadzira neartificial otomeka napo. In life we are designed to learn from others, not to copy. Danger ndeyekuti vanhu vanoda kukopa vanokundikana nekuda kwekuti we are designed to learn. We are so unique in every area of life. Saka nyaya inoita kuti vamwe valuze focus ndeyekuti akakopa nhingi zvikaramba akati saka hazviite. Yet we are designed to learn. Saka vazhinji vedu and sometimes tinokopa zvisina basa kana kuti zvisirizvo. Munhu anonakirwa nemusic okopa rasta yaBob Marley otadza kukopawo aimanage life nekuita music yake. Unozoona kuti rasta riripo but hapana pana. Akakopa wrong area. Munhu akakopa baba Abraham vanhu vakadza kuwanda zviri muBible but kukopa kuti aiva nemari aiita strategy kuita mari anongokopa kuvakadzi chete. So there are times ekuti we are copying wrong things. We are designed to learn from others, not to copy from others. Every environment yauri yakakunakira if you go deeper in learning, thinking, adjust life, kuona kuti zvinofamba sei. Kungezi Platinum yaiva mareserva kwaiitwa zvimbambaira vanoita mbambaira pakwaya munhu akabvisa vanhu pakatanga kuitwa Platinum revenue to the nation. But pane nguva yekuti paitwa zvimbambaira munhu achiguta nemhuri yake. So you can be in a place in a Platinum wofa uri kumbambaira. Why? Because hauna research, hauna kuenda deeper. Every area yaunoti haina chinhu ine chinhu kusvika wane dzimwe pfungwa dzinoziva. Solomon was the richest guy in Bible, but do you know kuti anga asina phone? Cell phone anga asina. Bando mene dzekudhara. Hazvirevo kuti Mwari anga akavanyima that access. Phone yakabva mumind yemunhu. Haisi creation, i thinking. Kureva kuti pane pamwe pekuti level of thinking ikangoita shoma, unogona kufundzira kuti watoita zvese. And unogona kuchema netime, neseason, nenguva. Nguva yatiri ndofunga nyika yacho haisi right. Oza mamiriro akaita zvinhu. So mamiriro ese akaita zvinhu i blessing kuna somebody ane a positive mind despite ngoda ungochema. Zvinochemedza nekurwadza zviriko and hauzvirambi. Kune zvinhu zviri beyond your control. Zvafane bhuku raJudges chapter 11 ukomana ainzi Jephthah zvanzi aiva mwana wechifeve hama dzake dzikamudzinga pamba. Kuva mwana wechifeve haisi choice and hausiri wechifeve chacho. Zviriko mulife kuti zvifeve vanhu vanotobereka vanhu, marombe vanhu vanotobereka futi vana, mbavha vanhu vanotobereka futi vana. Saka kuva mwana wembavha mwana werombe mwana haisi excuse. Why? Because iwewe chawakaberekerwa ndochaunofanirwa kudiscover. Nzira dzakakunza panyika haisi nyaya, chawakaunzirwa ndo nyaya. So unogona kuuya musystem munyika ine zviri kurema zvakaoma but wopeta here maoko woti zvinhu zvichaita bo. Aiwa zvinhu zvinoitwa bo nevanhu nekufunga nekuronga. So kuchema kana kuchema kuri normal. Unochema upo kuti amsource then you move on. Why? Because ukaramba uchichema pana chinobuda. Tears haisi strategy. My emotions ingoti zvinhu zvaoma. So kuchema kubuda misozi kuti zvakaoma hapana zvandinoita hapana nyaya. Pari kudiwa strategy newisdom nekutsvaka nyasha kuna Mwari so that you can move on in life. Why? Because chichocho chinorwadza chinokudistract. Unopedzisira wangopeta makoti amanaka amene kumberi ikoko atodita bene kwa wrong era time yacho zvina zvina kumira musha. Iwewe mutime yauriyo Mwari une reason, une purpose. Say wauya in such a time, wauya in such a country. Why? Nekuda kwekuti une blessing iri mauri. I love this saying. Mbuya Nehanda havana kuenda kuchikoro. Asi vanhu vanoenda kuchikoro kuti vanodzidza nezvambuya Nehanda. Kuti iye pachake nyange asina kufunda but anotodzidzwa. Why? Because ane impact yaakaita yekuti paari itori subject, itori history. Katori kanhu zvokuti ukasaziva nyaya yake unotonzi dofu. But iye asina kuenda kuchikoro kwacho. Kureva kuti at your angle, zvekuti havana kunemisa chikoro dzimwe nyaya imwe subject iye. Haungararame blame game, blame life. Yongoti ningi. Because life zvaunoitwa 10%, zvaunoita iwe ndo 90%. Kana vakakuvenga kana vakakudii but don't join them. Life is good to support zvinoitwa nevamwe. Nezuro tati kuborani rini mutimbari. But there are times ekuti unofanira kuona nyange ndazvidedicate kati awa kangu kekona dynamos support. Ini mu life ndikuite. Because I must not die a supporter.
I must be a supporter of it as but people must also support what I do. Because danger you support and you support ground in Goma and big it. Titatora mkombe hey, auna chawatora uri kufarira kusapota zvinoitwa ndakambona mwe pa Copacabana so sin kuma 8 akabata court kutadza kumiranzi tukubva kwatuku taita pungwe baba zuwe munhu achinakirwa baba ndikati ngoma tuku kuti azouyawo kwenyu mimi munetaone zvinhu kwedano yakuzodira saka uri kuona here kuti mulife unogona kufa kuti zvaningi it's good to support others but make sure une chaunoita chinonidawo support yevamwe why because hauna kuuya panyika kuzoperekedza kuzobudirira aiwa you have a role to play une zvaunofanirwa kuita vane zvavari kuita appreciate them ngativagamuchire ngativafarire but ko iwewo uri kuitei vanhu vakakuvenga iwe uri kuitei because unopedzisira wakujoina vakakuvenga vacho because vanhu vakakuvenga woti hapana zvandingaite tingadiwi vanoisa havandifarire you have joined them you make a difference vanhu vachikuvenga iva nevision iva neplan yekuti au move on inini nestrategy mulife vanhu vanokuvenga variko whether you do good or bad utori munhu akaipa kune umwe munhu nekunaka kwese kwaunenge wakaita saka ini ndikaita munhu asingandifarire muchibasa chedu chechifundisi mwandomira papfupi toparidza ningaparidze akazodii I've chose to laugh at it ndinotoseka pazviri ndikatoona kana munhu anotumira clip kuti wangochiwanzirwana nenguchisekwa handina pressure nazvo why ndo zviri natural mulife vanhu chaivo vakasikwa namwari kune vasingade mwari munhu akasikwa namwari kune asingade mwari saka iwe uri munhu manje vamuwana kuti vese vakude hausi mari ukangoona uchingodiwa nevanhu vese pane era why because kuna umwe vanhu vafanira kuita right why nekuda kwekuti une focus pese paunoita dedication nefocus in life yako the devil is not happy and he will send people vanoene maideas mamwe asingaite vamwe vanotokudza kuti aiwa zvari kuita hazvisiri zofocusa neizvi indakakura mucommunity yekuti taifungidzwa kuti tine chipo chebhora but bhora chaingova chinhu chaitambwa mugeto nemunhu wese saka pamwe pacho unofungidzwa kuti you are gifted in that area nekuti unewa uri kukunda but utozoona kuti haisi gift yako igift yecommunity because of poverty hakuna kusina kutamba chikwesha hakuna kusina kutamba bhora and tichitogona ikoko but hatapa takaenda why because yanga isiri gift chaingova chinhu chiri kuwanika musociety chekuti munhu ese ndo chaanoita so in life panotoda kuti uve nestrategy nekunyatsonzwisisa kuti chinhu ichi ndechecommunity here ndo zviripo kana kuti ndo zvandofanirwa kunge ndichiita because pese paunoita chaunofanirwa kuita there's a spiritual backing because you are wired and gifted in that area so life inongoda kuti ungoisa focus ungoramba wakamira wakatarisa kuti apa ndo pane zvangu ndo pandobuda kana vanhu vakaita sei nyika whether iri kurwadza whether zviri kunakidza but the most dangerous thing chandinongobata inini zvinonakidza kazhinji ndo zvinobvisa vanhu focus ini ndiri kuchikoro I was so intelligent but handina kubuda zvakanaka why focus yangu yanga iri wrong area kuchikoro taiona vasikana zisingaiti taiona vasikana zvekuti pane pandakambobatirwa tsamba nananyorera musikana iri mubhuku ticha veEnglish vakaramba kuti ndiyangu bo ndakangonaisa zita vakati akaisa tsamba mubhuku ratiraimo ndiri kumuda panapa vanhu vobva varamba vakanyara ndo ndazoenda ndikati aiwa ndiyangu ticha ndokubva tango ndiitisa nharo tsamba yangu ko munoita nharo sei ndindakainyora tsamba zvanzi English iri umo neudofo hwako hazvipindirana ndakati aiwa chirungu chemabhebhi ndokusai ndokubva chirungu chemabhebhi hamundingasise zvekupasa-pasa hatisakogari chirungu chekuti bhebhi kurisosa aiwa ndomufitumeaa chandamana kutsana havana fokasa English yese yatiri kunyora paliterature havako but pakuingetedza vanevanhu aiwa chirungu chachiripo chemabhebhi saka focus yacho unozongobuda pachikoro une mbiri unzi ndiyakakabata chimoko chechi ndiyakakabata chimoko chechi hauna chimwe chawakaita mulife focus yakabiwa nezvinonakidza ende zvimwe zvacho zvichiita kuti vanhu vachikukudza vachikubhiga so and going the wrong area in life you need people vanokutsura you need people vanokudza zvinhu chaizvo zvelife yes men are very dangerous you can lose focus nevanhu vari kukubhiga in a wrong area in a wrong field so time yekuti usiyane nazvo you need wisdom in the grace of God. Why? Nekuda kwekuti Moses by faith when he grew up ndo paakaramba achiramba zvakanaka. Osa kuudza mwanasikana nhasi kuti zvimwe zvinhu zvakanaka ramba anonge uri kumudzvanyirira. Because kana achibvisirwa rent nemudhara yeye omuti zvakanaka hazvo kuti uri kugara mutonazi but hazvina kukunakira padestiny nefuture yako. Uri kuwastwa time iri kupera mudhara yane munhu wako uyo hakuna kwamuri kuenda but ari kuitirwa zvakanaka. So zvakanaka kazhinji ndo hindrance focus yevazhinji there are good things happening kune vanhu vanoitirwa kamwe kanhu kadiki diki so in the long run utozoona kuti life yake yakawastwa paakaitirwa chinhu ichi
paangonzi ande kuholiday kuDubai ndo pakaenda destiny yake. But kuDubai kwakanaka achitodzoka usapane paanenge ari 4x4 yemudhara yeyo vanhu vari panze vanenge vachitomuyemura kuti zvake ari pari naye. But zvati destiny iri kuwastwa, but iri kuwastwa nestrategy nenzira yakanaka. Life unogona kuwastwa, unogona kuabuswa, unoza focus nezvinhu zviripo. So zviripo zvoda kuramba. Well said. As much as we all love things that are nice and good, but at the same time, it's a very powerful word that we just picked up here. Don't lose hope. Don't lose focus in everything that you're doing. Yeah. A lot of things are coming up. This one says, Evangelist Natombo Park up aside Pe Rodi, so that I can hear this one. Thank you for the word. Now I can walk with confidence and the right choices in life and have wisdom. That's a message coming out in Nambopaka. Mkuru anotaura chokwadi. It's not bata asi chokwadi. Yeah, great. Thank you so much, Evangelist Trimon Paringa, for the wise words. Don't lose hope, even yourself. Don't lose hope. Don't lose focus. Amen. Thank you so much for the wise words. We appreciate it. Shumba. Up next, the